ino chango sara kumutevera pejgo na yedai wangu squadera. I'm talking about Jesus Christ tane rupa rakadeuka on the cross apano kono yenda kana uchifamba wega diwe wakaremirwa iwe wakaneta oti huya imo senya ya zenyu ndikupedzere dzire yekudenga ndikuzarurire. Well, tell you what, I love your rap. You're good. Amazing.